ndikafonera kamukanza zikangu kanonzi Afia. Ndikati Afia, nyora nyaya ndiri kukutumira chagama journalist anyore. Ndoka vanyora. Ndikati hakuna zvakadaro zviri kuitwa nemudharo. ZANU-PF inombozvidere zvaunokazhangandira unonyadziswa kwazara uri pachena. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare hazvisi kupera mushe. Muri kumuonera mega mimi Tungwarara ari kutotaura kuti zonanzi ndakazofondera kahanzvadzi kangu kanonzi Afia ndikakati enda unomashoko aya mumanyuzipepa tinonyora kuti hanzi geza out this geza that yo. Woo. Another day another you we. Dedzanai. Right, for your own information vanhu veku ZANU-PF, please not inini andina grudge or any daka na Tungwarara. Ndozo vanhu zvimafone calls zvimamchindifonera please atidi kuti tidaro kanga tingoita zvitati chingoita nditi kwete zvokuti muzoya mufungidzo pamwe ini ndine any grudge kana kuti chi you know yes you know kuti handina chandinotya kana wandinotya but kana tiringotaura nyaya yaka chingoteerera nyaya sezvadziri imimi muchinzwa nyaya sezvadzabuda dzichiita tokuanalyzirai as usual nyika yoenda kumberi because hazvimeke sense kuti nezuro mukusekerera zvimwe zvindiri kutaura mangwana mungoti aiwa woyo wayo uri kuataka nengike kumberi kwangu handina chimunhu chinonzi chirantouchable. Rekedza tipinde pane nyaya iri kutaurwa naAfia wacho Afia Nyasha ari kuzviramba zviri kutaurwa naPaul Tungwarara. Afia Nyasha, for your own information, ndo vatiroti spiritual daughters acho Ayubet Angel. Saka Afia Nyasha, I am sure kuti zvinhu zvamubowa zvanga zvaitwa naPaul Tungwarara ndezvekuti Paul Tungwarara anotanga kutaura kuti zvoni kana uri central committee member wacho wamuri kuita wekuti vanhu vane maambitions zvokuti muprofita ari kutora bhaibheri achitaura chiprofita chenhema this and that zvaitaura zvese zvezviya. Saka zvinhu zvokuti zvinobowa kuti uchikushanda nemumwe munhu wobva watanga kunoataka people like ana Ayubet Angel hondo yacho haisi kupera mushe. Saka Afia ndo mashoko paari kubuda panapa ari kuonesa Paul Tungwarara ari kuti dear comrade Tungwarara, yes, I worked with you, but not under your instructions, but of those respect dearly with a clear agenda as a call for duty. Both you and I did not hold any powers to stop Geza. He was stopped by security departments and organs that made sure Zimbabwe was a peaceful country, and they still do that up to date. I don't hold any position and I don't wish to. Why? Because one should understand their position and its mandate. Yours is to advise on investments. Do you know what it means? When you decide to create fights and insults, then come back to say, I am your sister. How? I do not know why you shouted in public. I don't want to know and I don't want to be involved in it. It's scary because we are led by a peaceful, united leadership. Who is that? Who wants to be president? Who wants to remove anyone from which seat? Resolution number 1. Did you forget it so soon while you addressing on this scared land which made that decision 2030? Baba Mnangagwa vanenge vachitonga. I don't hold any official position office. I don't want to be involved in runs. Loyalty to my masters is all I know. I serve those accordingly. Follow the vision and the great works of our angel mother. Do you talk like that in Dubai on stages? Why? So why doing it here? A piece of advice say, advisor, ZANU-PF members attending ZANU-PF program, including your appointee, they wear their regalia. I'm not sure who you are representing or who sent you. Churches, prophets, sangomas, and all spirituals are working well with the leadership. When an advisor starts insulting them, it's worrying. Who's next? Zimbabwe is all we have. Ndo nyaya iri kutaurwa naAfia Nyasha panapa ari kuti aiwaka vatungwarara ini muzandizhangandire muzanditire dzungu mundipinzire muzvinyaya zvenyu zvezvinhu zvemuri kuita ikoko ini handina kana any pressure and atoti kuti handina kana any position yandinayo and kana ndikaita any position toita zveudzungairwa. I don't know kuti kake chingani vanhu vese vari muZANU-PF vari kutraya and vari kushanda very hard kucorrecta this narrative yekuzivisa
Tungwarara. Position yako kana kuti basa rako ndere kuadvisa ma-investors kuti vange vachiuya vachino invest from Dubai. But vamwe vakatobvunza zvikanzi kubva pakatanga kupinda vangani sofa vati vapinda munyika. Vangani vauya vakabvuma dhiri muZimbabwe, because iwo basa rako you are more like a salesman ka. Ndozva zvingori kuti iwo saka unozongoonesa dhiri kuti ayo ukono kugaisa dhiri rakanakira kuti zvakadai you know zvingonzi you an advisor to investment what ndo basa rako chingodhira sinzi uri munhu ari kugara kuDubai zvekudaro sterek vanenge vari veDubai vakauya then waona mukana manje iwo wanzi wakuya manje wakatongoita zvimwe zvinhu zvako uri kumborepresenta ani nechisvutu chako ichocho ndo mubvunzo uri kubvunzwa. And the funny thing iri kunyautaurwa nevanhu vakawanda, especially I still remember pachitaurwa naTafadzwa Mugwada achiti isusu zvatiri kuda toda kuti uyu mukomana wekauyo kana akaenda kuchitepo school of ideology achibva ikoko ngaabviswe zita rekunzi advisor, so that vanhu vachinyasodhila naye palevel rake raanenge ari, because vanhu vari kutya kupindura only because vari kunzwa kuti is presidential advisors what. Saka vakabvisirwa that title yekunzi advisor this advisor that, vakukwanisa kuti akakwanisa kutuka munhu kana kutaura zvakashata vanhu vanokwanisa kuita se kupindura, kwete kungoya munhu achitanga chimbwa mupengo. Ndo nyaya iri kuitika. But ndafarira nyaya yaAfya kuti kune vanhu vaikuti vachitori nenhikiti. I always tell people panapa kuti inzwai ZANU-PF zita rayo rinosvibiswa nezvimbwa mupengo zvimwewo zvokuti zvinongobudikira kozoita vamwe vanhu vekuti vari normal, vekuvamwe vanhu vekuti vari kutoziva zvavari kutoita, vatoziva kuti ina handifana kutaurisa kana ndiri pachini ichi, because vanhu vakatsamwa kunzoko. Honestly speaking haukwanisi kuzvita uchiti munhu weZANU-PF otanga kufamba uchitotsondora vanhu, because ZANU yagara yakamakwa kudhara yakatsouraya nyika kare. So vanhu havachakwanisi kuafforda that ngirikini yekuswera vachitambisirwa nguva uchivaudza kuti hai mimi zvakadai so zvamuri kuita ndezvenyu, itype ipi kweyo yekuti unoswera uchiudza vanhu zvinhu zvakadaro. Ndo nyaya dziri kurambwa nevanhu idzodzo kuti ayewa kanhai vanhingirikini chimbomirai kuita mashura akadaro mashiripiti iwayo. Kana muri kuti muri advisor itai zvekuadvisor, plus imimi hamuna simba rekuzviti makamisa geza, that's nonsense. Ndo nyaya iri kutaurwa nevanhu. Inaziri ndadaroka aritotaura nemunhu wacho aritotanzi ndakatotumira kanzvadzi kangu kanonzi Afya ndikakati yenda undodaiso manyuzipepa unyore zvinhu unofungodzera kuti geza anoverenga zvimatiko mudharawa haana nguva yekuverenga matiko, even kana speech yake yaanoachitaura haanyore pasi baba, anongoya achingorova murudunhu achienda ozotaura kuti that guy anowana nguva yekuverenga chiarticle anochiwana kupi? Because pane zvimwe zvinhu zvekuti zvingori ningirikini zvokuti vanhu havadi kuzopinzwa munyaya yakazonzi iwe wakazomisa geza wakamira papiwo, because matanga kutonzi kana uri kuti wakamisa geza ngatichiendai kudhosiye raipisa richinzi zvigananda. Why is it zita rako ranga risiri paline nezvigananda iwe uri one of zviganandas? Because paranga achinzi one of zviganandas munhu anovaka perimeter wall yekustate more than $10 million wotaura kuti munhu yakadaro asi chigananda, iwewe makabvira kudhara muchita chibhilda mese imimi. We all know kuti zvakadai so zvinokosta mari yakadai zvakadai. Ndiani akambowana dhiri akambokoloka dhiri rakadaro imimi? Ndiani? But wakomana ndo anenge achimapuhwawo izvo zvaunzi. Pane imwe nyaya iri kupisa futi iri kubuda nekumanikaland pakunzi hai musatiudze nyaya dzekuti uyu ndiye akuzodai achigadzira zvemarwizi mumachinji achinonhina. Kune imwe secret iripo hanzi mukoma but I think ingatisena because inonazonetsa mangwana daunzi kuland watanga. But anyway mirai ndiri kudzoka manje Kulian TV team BAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say